aiwa zvachizobuda pachena kuti Nelson Chamisa munhu wevanhu. Nelson Chamisa aiwa nyangwa akaita sei vanhu vanoziva kuti Nelson Chamisa ndiye munhu achava representa, ndiye munhu achapfupfila ma-aspirations avo munyika yeZimbabwe. Noda kuti aiwa vaNelson Chamisa aiwa vanospotewa kumugidhi aiwa kuZion aiwa sanapenda mashoko aita kuti vaNelson Chamisa vanhu vavati aiwa Nelson Chamisa munhu wedu, noti bva subscribe like utina on the bell icon. Noti chipinda muno panyoko pachinzi the most popular opposition politician Nelson Chamisa has been spotted dancing at the Zion church service. Vazhinji makamuona mavideo sezvamuri kuona pavideo iro. Nelson Chamisa aiwa achiziya nemagaments avo achinasa kuratidza kuti aiwa he was enjoying. Sanoona kuti vanhu vanenge vachimupindura kana vachireplya iyo post iyoyo yaNelson Chamisa achiziya ari kuZion, vatara vachiti wakagara waziva kuti nero munhu wevanhu. Vamwe vachiti zvine basa rei, mudi kutaura kuti munhu angagwa anoenda kumadhuterere. Muonanyera chiti zvamamuona achitamba zvine basa rei, komondi dzamuri kuona dzichiba vanhu muri kudiko kutaura nezvadzo mugona kutaura zvisina basa. Tinoona kuti aiwa vanhu vari kumirana Nelson Chamisa vachiti kunyange vanhu nyangwe veZanu PF vanotora mashoko kuti aiwa Nelson Chamisa azopera kana hapana zvaari kuita kana kuti adefeata kana kuti hachadi kumirira vanhu munyika yeZimbabwe. Vanhu vari kuti aiwa Nelson Chamisa munhu wedu, nyangwe mukadaro aiwa isi Nelson Chamisa tinomira naye. Chibodudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi yaNelson Chamisa. Pinei comment section medu dzemafungiro enyu. Musanga no subscribe like turn on the bell icon.